Jehovah ndibatsireo pandimire pakaoma pakaoma Jehovah. This guy, anu garage muri baba parika. Ah, ari kanombo mukandira something. Kanombo batsira avo. Hey, mkuru. Ah, msi mkuru. Zvamira sei? I was about to say, uyu munhu wamwari vapataura zvichando ndakutonzwa chando patatanouya manje manje pamarika andisiyira akandotsvagawo chingwa nhasi ndorara nchidziirwa nhasi hanasi ndorara nchidziirwa uyu ndimwari chete ndandimirire 2 minutes anosvika Be bigger. I don't think you can make it for today. I'm very sorry. Pam chindo no send up a promise we would have tenge da kumvigira jacket ne jira. Pam face and no mum face and zvoku. Anaka vata pa Ferrandre shop iyo yakavhare papapo. Anda zvokukumbira so. Sha anokora nechando. June no. What? No mziva. I wonder go mon ndokana chingomona sana ku panda mbatsira ndakonzwa tsitsi ati atanovata ipapo saka ana jacket ana jira ndangomvigira sana ndangomhanya dhende ndomvigira chi kwisusu atiti mangwana bibi aiwa you promised today nas izvezvi you have to prepare for that moment wakutomhanzana nemunomziva aiwa ndirongoti ndibatsira no sister no kana taka promisana ndozvatiri kuita unokwanisa kuzodzokera mangwana unozviita izvinhu zvako zvaunoda kuita you can't postpone zvinhu zvatika plana almost 2 weeks is just plana No. But I'm not going to go baby. Because of my circumstances, I'm going to stay, Papa. You never know me, but I'm going to go back. But I'm not going to go back to the bus. I'm not going to go back. So, you go choose? Yeah. What do you say? I'm going to go back. It's fine. No, I'm going to go back. Serious? Yeah. I've got no idea what you choose. I'm not going to say anything. It's fine. Let's go. It's fine. Thanks, son. Ah, but I don't find a child. No, for one night. You'll survive one night. Yes. It's fine. Takawa ni kwa kiti time ni mwana wea wea man, eh? Ah, muni anda fana umuru wara wea. Kile kandisi sote zanguti, eh? Kachandu kacho man, ya. Ya, but muni anda fana umuru wara wea. Ah, zero takana kizu wa. Ya. Ah, patika. Pana mchindo, naka promisa... Jacket net ne blanket yo. Ah, ne chando ishi no. Da, like anu mind one person that I can promise. Say tiso so tiver later on. Is.
When I had no warm clothes, I had the mental strength to fight the cold. But when you promised to help me, I clinged to your promise and it killed my mental power. I put hope in you. Simba rangu rese pauri kuti mchadzoka. But iko zvino ndakupindwa nechando. Handichatokwanisi kana kufema. Handichatokwanisi kana kuita anything. Hameno kuti ndizvo zvinoitwa here izvi.